Azhinji kupane upenyu, Jesu atinditarire. Makadi vana vaMwari, makadi varanda vaMwari. Hanzi Jesu akati imi mamusisiri varanda, nechikonzero chekuti mavadyi venhaka. Ndakakuudzai zvese zvemumba yababa vangu. Saka nekudaro kana makuziva zviri mudura, muchagoita varanda sei? Imi makuziva zviri mudura, saka hamusisiri varanda, asi chijairira chekuti nekuda kuti tenzi Jesu Kristu ndibaba wedu, ndimambo wedu, ndishe wedu, naMwari vari kumusoro kudenga ndimambo wedu, ndishe wedu, tinozvisa pasi petsoka dzavo, tinowarara pasi petsoka dzavo nekuda kwekuti ndivo samukuru. Ndoda kuchingamidzai masikati ano kuchirongwa chandiri kupa zita rekuti kudzora murangariro, kana kuti inonzi nemuchirungu Mindfulness. Munazondiregererawo chirongwa chanhasi ndiri kuda kuti ndichiite mururimi rwamai vangu rwechishona, asi sekuziva kwamunoita kuti chishona chine mazwi anonetsa zvikuru kwazvo kuti ataure zvimwe zvinhu zviri muchirungu. Ndichaedza zvikuru kuti ndirambe ndakabatirira parurimi rwechishona kusvikira pokupedzisira. Ndiri kuitira izvi kuti tisiyewo nhoroondo mukati menyika kune vana vachateera shure, kuti kudzora murangariro, kana kuti inonzi nevamwe muchirungu Mindfulness, kana kuti meditation, chinhu chakagara chiriko, chinhu chagara chiriko, chinhu chinowanikwa mukati meupenyu hwedu, asi nerimwe renguva nekuda kwekusaziva zvinoita sekuita kunge chisimo. Tichiverenga shoko raMwari rinotitaurira zvikuru kubva kuna zvakazarurwa, kubva kuna mavambo Genesis kusvikira kuna zvakazarurwa Revelations, ichitaura pamusoro penhau yemurangariro. Mwari uchidzidzisa vana veIsraeri, Mwari achidzidzisa vanhu, Jesu achidzidzisa vadzidzi vake panyaya yekudzora murangariro, kuti nguva dzese igorangarirai pamusoro peshoko raMwari, nguva dzese igofungisisai pamusoro peshoko raMwari, mugorinyora pamwendefa yemoyo yenyu, mugoriisa pahuma dzenyu, mugoriisa parundarira pamaoko enyu, kuti musarukanganwe. Hanzi nguva nenguva pamunenge muchifamba, pamunenge makagara, chero pamunenge muchitaura, muchikurukura nyaya, rangarirai shoko raMwari. Saka nyaya yekudzora murangariro ingaite sekuita kunge nyaya iri kutanga kuuya nhasi kune vanhu, kana kuti vamwe vagoshamisika kuti chiiko chaakutaurwa namuvhangeri nhasi panyaya yekudzora murangariro. Ndida kuti nditaure ndichiti, vana vaMwari, munoona zvinoita ndezvekuti zvinhu zviri kuchinja, nguva iri kufamba, vanhu vari kudzidza pamusoro pekunamata, kudzidza pamusoro pemagwaro, vari kuvhendenura magwaro, vanhu vari kutaura naMwari, vanhu vari kutaurwa navo naMwari. Jesu kubudikidza naMweya Mutsvene ari kutaura muvanhu achivadzidzisa pamusoro peshoko. Asi nhau inoitika ndeyekuti dzimwe nguva Mwari anoita kunge anyarara, dzimwe nguva Mweya Mutsvene unoita kunge wanyarara muvanhu, dzimwe nguva Jesu Kristu anoita kunge anyarara muvanhu, oita seasipo, iye aripo zvake, nechikonzero chekuti vanhu tatorwa pfungwa dzedu nechimanje manje, tatorwa pfungwa dzedu nezviri kuitika mukati meupenyu hwedu mazuva ano, tatorwa pfungwa dzedu nemadzudzu nematambudziko, tatorwa pfungwa dzedu netunhu twakawanda tusina maturo tunotaurwa namunzwisisi weuchenjeri, Ecclesiastes, kuti zvese hazvina maturo, ndo zvatitora moyo. Saka nekudaro kwekuti tatorwa pfungwa dzedu nezvepasi rino iri, kuti tichawana nguva yekugara tichitaura naMwari, tichiteerera kuizwi raMwari, yakushayikwa. Saka inini ndauya zvangu Muvhangeri Mangwende kuti tidzidzisane pamusoro pekudzora mirangariro yedu, kuti irambe iri panzvimbo imwe chete, ikwanise kugamuchira, ikwanise kutambira, ikwanise
kuti zviri panguva ino, zviri kuitika panguva ino, ndizvozvo zvakaringanirana neni. Kunaka chero kushata ndo zvakaringanirana neni. Nyaya yekudzora murangariro ndati tinoiona zvikuru sei mushoko raMwari. Shoko richitaura kuti vanhu vapindwa nedambudziko rekuti havachakwanisi kuti vadzore pfungwa dzavo pana Jehovha nekuda kwezvakawanda. Kana paine uyo anogona kudzora pfungwa dzake kubva pane zvenyika ino, pane zvinotambudza nezvinogodora nezvinodii, munhu iyeyo akaropafadzwa. Ndinoda kuti mugozoverenga tsamba yaJames 3 munzwe paanotaura pamusoro pedambudziko rechinhu chinonzi rurimi. James 3 anotaura iye achiti, pasi pano kana paine chinhu chinonetsa kudzora, rurimi. Nekuti rurimi runowondonga zvakawanda. Hanzi vanhu tingagone kudzidza kudzora ngarava nekamudhiraivho kadiki diki. Zingarava ziguruguru rinokoneswa. Zindege zihombe hombe nekamudhiraivho kadiki diki rinokoneswa. Zimotikari ziguruguru nekamudhiraivho kadiki diki rinokoneswa. Hanzi mhuka tinogona kudzidzidzisa, kudzidzora, kudziita kuti dziite zvatinoda, neshiri nechii zvese. Asi chinhu chakaoma pamunhu kudzora rurimi rwake. Ini ndoti James akanga asingataure pamusoro perurimi. Rurimi rwaisenzeswa semuenzaniso chete, asi zvese zvinobva mupfungwa. Zvose zvinobva mupfungwa. Kudzora pfungwa dzako munhu hachisi chinhu chiri nyore. Chinhu chinoda kutodzidzwa kuti pfungwa dzangu ndingadzidzora sei kuti dziregere kugabha gabha, dziregere kupesana, dziregere kufinhuka, dziregere kungova kwese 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 zvoita kuti titadze kugadzikana panyama, pamiri. Totadza kugadzikana pakugara kwedu sevanhu pasi pano munyika. Totadza kuteerera kana kunzwa zvakanaka nekuda kwekuti pfungwa dzedu dzinenge dzichimhanya mhanya. Nyaya ndiri kutaura pamusoro pezvaiva dikani yekudzora murangariro, yandati nemuchirungu inonzi mindfulness kana kuti inonzi meditation. Inhau yakaongororwa nekutsvagurudzwa nekutsvagisiswa nevaongorori vanoongorora nezvepfungwa nemagariro nekugara kwevanhu. Ikaonekwa kuti kune uyo anoita kudzora murangariro, kune uyo anodzidzisa pfungwa dzake kudzoka panzvimbo, kune uyo anokwanisa kuregera zvazuro zvemarimwe zuro zvegore rakapera, kune uyo anoregera pfungwa dzake kuti dzifunge zvemangwana nezvegore rinouya nezvekuswera mangwana, asi achiramba akangodzidzora kuuya panzvimbo iyi yezviri kuitika panguva iyoyo. Vanhu ivavo vane pfungwa dzakajeka, vane kufunga kwakapenya, vane kuita kwakadzikama, vanogamuchira upenyu zvakanaka, vanonzwa zvakanaka, vanokwanisa kurarama nezvinorwadza zvakanaka. Saka nekudaro tinoona kuti isusu nyaya yekudzora murangariro yakudzidziswa makawanda munyika ino iyi yeUnited Kingdom. Nyaya yekudzora murangariro yakudzidziswa muzvikoro zvevana vekuprimary school, yakudzidziswa muzvikoro zvevana vekusecondary school, yakudzidziswa muzvikoro zvekumacolleges, yakudzidziswa kuzvikoro zvekumauniversities. Kwatone vanhu vakudzidza kuita mamasters, kuita maPhD ekudzora murangariro, ekudzidza mindfulness, ekudzidza meditation, ekudzidzisa mindfulness, ekudzidzisa meditation. Nekuda kuti yakaonekwa kuti inobatsira zvikuru
kudzora, kudzidzisa pfungwa dzako kudzoka panzvimbo. Kudzora murangariro kwakaonekwa kuti kunobatsira zvikuru kwazvo mukati meupenyu. Yakudzidziswa zvakare vanhu vanorwara nezvirwere zvepfungwa. Yakudzidziswa zvakare kuvanhu vanotambudzika nehosha nemarwadzo ehosha dzakasiyana siyana, kana kuti matingati muya mumapain clinics. Yakudzidziswa zvakare chero kune wezvemauto, wakudzidzisa makambani akudzidzisa vashandi vavo kudzora murangariro, nekuti zvakaonekwa kuti vanhu vanodzidza, vanhu vakadzidzisa pfungwa dzavo kuve dziri panzvimbo imwe chete panguva nenguva, vanoita zvakanaka muchikoro, vanoita zvakanaka pamabasa, vanoita zvakanaka pazvirwere zvavo. Saka nyaya yekudzora murangariro yandiri kutaura pamusoro pezvayo, handisongotaura chete sekuita sechinhu chiri kungobva kumwe, asi ukachitarisa kuti nyaya iyoyi yakabva kupi? Yakabva mushoko raMwari. Yabva mushoko raMwari. Hatione ichidzidziswa mumakereke. Handioni mumakereke muchidzidziswa nhau yekudzora murangariro. Ndoda kuti ndikupei semuenzaniso kuti kereke redu repostori rinobata mitsanyo, rinoenda kumasowe. Asi regerai nditi, kashoma kaunonzwa vaparidzi, vafundisi kana vaprofita vachidzidzisa vanhu kuti sowe rinobatwa sei, kutsanya kunoitwa sei. Chii chatinofanira kuti tinge tichiita kuti tikwanise kuita mutsanyo unoreva chinhu, kuti tikwanise kuita sowe rinoreva chinhu? Zvinhu zvisingadzidziswi mumakereke, zvinhu zvisingadzidziswi vana vesangano. Saka uchiona kuti panotanga vanhu vakawanda, vabvunzei mumakereke menyu, muchanzwa kuti zvandiri kutaura izvokwadi, kuti vangani vanonzwisisa nhau yekuenda kumasowe, kuti chii chatinoita kana tichinge taenda kumasowe, kana tichinge tichitsanya, chii chatinenge tichiita. Vazhinji vachakutaurirai kuti kungozvinyima zvekudya uchingonamata. Uchinamata sei? Mateo 6:6 Jesu anodzidzisa vadzidzi vake kunamata. Anoti, enda mumba yemukati, makanyarara. Baba vako vanonzwa muchinyararire pakawanda, vanokunzwa nekuti vanoziva zviri mauri. Zvinoreva kuti Jesu aibvisa vanhu kana vachida kunyatsonamata zvinonzwikwa naMwari kuvanhu, nekuti anobva ati musaite sevaFarisi vanoda kuenda kunomira pamhararano dzenzira, vanoda kuenda kunomira pamusoro pemakomo vachidaidzira, Mwari wangu iwe, nemazwi akawandisisa. Asi tsvagai pakanyararira paunoenda kuti unonamata. Kudzora murangariro. Saka nhau yandiri kutaura pamusoro pezvayo inhau irimo mushoko, yakutorwa nevenyika kudzidzisa vanhu vemunyika kuti vakwanise kudzora pfungwa dzavo. Kudzora murangariro zvakunobatsira zvakawanda. Chekutanga, kunoita kuti ugare wakafara. Nechikonzero chekuti unenge uchigamuchira zvinhu sezvazviri. Saka kana uchigamuchira zvinhu sezvazviri, hauna kutsamwa mauri nekuda kwekuti uri kuti ndo zvazviri. Regerai ndikupei semuenzaniso kuti sei ndiri kuti kana uchinge uchigamuchira zvinhu sezvazviri, munhu akakuti uri mbwa yemunhu, kana wakadzidzisa pfungwa dzako kugamuchira zvinhu sezvazviri, uchazvitarisa wozviona kuti inini handisi imbwa. Saka uyo ari kutaura kuti uri mbwa yemunhu
ndo mafungiro ake panguva iyoyo yaari kufunga, asi hazvisiri izvo zvauri panguva iyoyo. Kana uchida kuti ugutsikane nazvo, unozvitarisa woona kuti handina muswe, saka kureva kuti handisi imbwa, saka chekutsamwira hapana. Asi hazvireve kuti hautsamwe, asi chekutsamwira hapana. Saka kureva kuti chero ukanzwa miri wako kuti munhu anditi uri imbwa yemunhu, miri wako wobva wati vindino, unokurumbidza wazvidzikamisa kuti ini ndinoziva kuti handisi imbwa, kufunga kwake. Saka ndongozviregera zvakadaro, handina zvandinoita pamusoro pezvazvo, nekuti ndo zvaari, inini ndiri handisi imbwa, ndo zvandoziva, ndo zvandiri. Asi hazvigonekwe kuitwa nemunhu asina kudzidza kudzora murangariro. Ngatitarise zvakare number 2, zvinodzidzisa kugamuchira marwadzo eupenyu. Muvhangeri Mangwende vanogara vachingotaura kuti upenyu mutoro, upenyu mutoro, upenyu mutoro. Job 14, munhu akazvarwa nemunhukadzi ane mazuva mashoma ekurarama panyika, mazhinji acho pamashoma ipapo azere nekutambudzika. Saka kana upenyu huri kutambudzika, munhu akadzidza kudzora murangariro anogamuchira kuti upenyu hunorwadza. Saka kana upenyu hukamukandira kurwadza, anozviziva nekuti akadzidzisa pfungwa dzake kugamuchira zvazviri muupenyu, kuti upenyu mutoro. Saka kana mutoro waakuitika mukati meupenyu, anohugamuchira kuti hongu ndo zvauri. Chinorwadza mukati meupenyu, ndoda kuti ucherechedze izvi mukati meupenyu hwako, iwewe mudikani akateerera, kuti chinokurwadza mukati meupenyu paupenyu kana paitika chinhu. Tora muenzaniso wokufirwa. Chinorwadza pakufirwa inyaya yekuti hatidi kufirwa, hatidi kufirwa, hazvifaniri kuitika kwandiri. Asi shoko rinoti rufu murayiro waMwari. Jesu Kristu, Johani 14, ndiri kuenda kunokugadzirirai, kana zvakwana ndinodzoka ndokutorai. Kurakidza kuti rufu murayiro, asi nekuti hatigamuchiri, tinoti dai asina kufa, afirei. Rufu runorwadza, unoona vanhu vachirozvera pasi, vanhu vachigomera, vanhu vachidini. Asi akadzidza kudzora murangariro, rufu rukauya, anoti hongu ndo zvaitika. Rufu murayiro ndinozviziva, saka ndinogamuchira. Hongu zvinodzimba moyo, kubvuma, kutambira, hongu zvinodzimba moyo, asi ndinoziva kuti ndiwo murayiro weupenyu, neniwo ndichateera. Izvozvo zvinobatsira. Ngatiti kurwadziwa chaiko chaiko kwekurwadziwa nenyama, ndakati ndichazvisenzesa inini semuenzaniso kwenguva yakareba zvikuru kwazvo, nekuti kutaura kunoku ndichiri kurwadziwa nenyama dzangu, asi mukanditarisa uso yangu yakapenya, kutaura izwi rangu rakapenya. Kurwadziwa nenyama inobatsira zvakare kudzora murangariro, kunobatsira kurwadziwa nenyama nekugamuchira kuti nyama iyi haisi simbi. Inga kana simbi wani inodambuka, inodyiwa nengura. Inga kana miti wani inoora. Inga kana upenyu wani hunominama. Saka neniwo nyama iyi inorwadziwa. Kudzora murangariro kunodzidzisa kugamuchira marwadzo. Woregera kubvunza kuti sei ndarwara, asi kugamuchira kuti nekuti ndinoziva kuti nyama iyi inorwara, ndinogamuchira. Ngati ini chinorwadza mukati meupenyu, chinoita upenyu hurwadze, zvakapetwa, zvakapfurikidza, inhau yekuti
hatigamuchire. Tinoti upenyu dai hwandipa uchi. Iwo upenyu uchiti nguva inei inguva yemaremani. Tine chirevo isisu chinonzi kana upenyu hukakupa maremani, rega kuchema kuti upenyu hwavava, asi kuti gadzira lemonade. Gadzira lemonade nemaremani awapiwa neupenyu. Lemonade, ndiani asingaziva kuti lemonade yakazara masherufu emumasitoro uyezve inonaka uyezve ine utano? Ndiani asingaziva kuti maremani anorapa? Ndiani asingaziva kuti maremani anoita zvese, anobikiswa, anoita kuti chikafu chinhuwirire zvakanaka? Asi nekuti unoziva kuti remani rinovava, kugamuchira kunonetsa. Kudzora murangariro kunobatsira zvakare. Ndati kufara, unogara, ndo chinhu chakakoshesesa pane kudzidza kudzora murangariro. Unogara wakafara nekuda kuti upenyu unohugamuchira. Unokwanisa kudzora hasha, unokwanisa kudzora ruchiva, unokwanisa kudzora kugodora, unokwanisa kudzora kuvenga, unokwanisa kudzora zvese zviya zvatinoona zvibereko zvenyama pana vaGaratia 5. Kana takadzidza kudzora murangariro, zvinhu zvatinokwanisa kutarisa toti hongu ndo upenyu hwepano pasi, hazvina maturo. Regerai zvakadaro, togara tichigamuchira. Pane anonzi madesires nechirungu ndikushaya kuti izwi reshona randingaise pakuti madesire, zvinhu zvinodikwa nemoyo yedu. Zvinhu zvinodikwa nemoyo yedu. Nofunga tinoziva kuti munhu wazhinji, munhu tichigara kugara nekugara, tine ma5 senses. Tine ma5 senses. Taste, zvitapira zviwawiwa, taste, sense of touch, hearing, sight and smell. Zvinodikwa nemoyo yedu. Kana tichinge tadzidza murangariro, tinogona kuzvidzora. Pane zvinodiwa nemuromo, pane zvinodiwa nemhunidzi, pane zvinodiwa nemaziso, pane zvinodiwa nenzeve idzi, pane zvinodiwa nekubatwa. Zvese izvozvo tinokwanisa kuzvidzora kana tadzidza kudzora murangariro. Saka kudzora murangariro, regerai nditenderedze ndichitini, nekuti chirongwa ichi ndauti chiite 1 hour. Regerai ndibatanidze pamwe chete ndichingoti kudzora murangariro kugona kuregera zvazuro, zvamarimwe zuro, zvegore rakapera, kuti zvikutambudze mupfungwa dzako, nekuregera kufunganya nekufungisisa nezvemangwana, nezvekuswera mangwana, nezvegore rinouya. Asi wounza pfungwa dzako pakufunga zviri kuitika panguva iyoyo, ndokudzora murangariro. Kudzidza kudzora murangariro. Saka kudzora murangariro kudzidzisa pfungwa dzako kuti dzirambe dziri panzvimbo imwe chete, panzvimbo iyoyo, dzisanyanye kuenda kure, dzisanyanye kufunganya zvimwe zvakapera kudhara nezvichauya, asi kuti dzifunge zviri kuitika panguva iyoyo. Ndokudzora murangariro. Tikange takwanisa kudaro, ndati isisu chero kuteerera kwedu kunonaka. Regerai nditi, kangani kawakapinda mukereke ndau iyoyi tinoiona tichiparidza, unoti wakatarisa wonyasona kuti avo baba avo, avo mukoma avo, mai avo, hanzvadzi iyo, iye zvinezvi haasisiri mukereke munomu. Haasisimo mukereke munomu. Pane kwaave, afamba akure, pfungwa dzinoenda nekuda kwekuti hatina kudzidza kudzora murangariro. Kanganiwo kawakati dzimweni dzenguva uchitonamata, wopedzisira wakuti ndiri kunamatira kuti dai Mwari waita kuti nyika yedu yeZimbabwe yaitawo zvakanaka. Asi wopedzisira wakufunga kuti zvino manheru ndichadyei, mwana wangu kuchikoro achaita sei, kumangwana ndinoenda kubasa nei. Asi iwo uri kunamatira mvura, pfungwa dzaenda. Kudzora murangariro kunodzidzisa kuti tiri mumba yaMwari, takateerera shoko,
riri kuparidzwa. Kwakuenda pfungwa uku, hongu ndo zvinoita pfungwa, nekuti pfungwa dzinogara dzichingofunga zvakasiyana siyana. Asi rega ndiregere ndidzoke zviri kuitika iko zvino pashoko, paevhangeri riri kuparidzwa. Regerai tipinde pakuti zvino tinoita sei mudzora, tinodzidzisa pfungwa dzedu sei kuti dzidzoke dzirambe dzichifunga zviri kuitika panguva iyoyo. Zvinonzi naMwari, dzidzisa pfungwa dzako, rangarira, fungisisa. Mukaenda kuGoogle, ndinoda kuti mugoogle kana tapedza chirongwa chinechichi, kuti Bhaibheri kangani karinotaura nezvemeditation. Ndinoda kuti mugoogle, mutsvage kuti ndeapi mavhesi anotaura nezvemeditation mubhaibheri. Muchaona kuti mune anodarika 10, mavhesi 10 arimo, kubva kuna Mavambo kusvika kuna zvakasarurwa, anotaura pamusoro pemindfulness, anotaura pamusoro pemeditation, kudzora murangariro, kurangarira, murangariro wedu uri panzvimbo akawanda. Tinozviita sei? Ndati mukacherechedza, chidzidzo chiri pakuti tikwanise kudzora pfungwa dzedu nguva nenguva, kudzidzidzisa. Hazvingaitwe nemunhu wese wese, hazviitwe nemunhu wese wese. Regerai ndikudzei, kune vanhu vashoma vanozviita yatingati semugariro, kuti akangozviita mugariro, uya chero kamudini haumbomuoni achibhabhauka, haumbomuoni achitsamwa zvinoenda kure. Chero akatsamwa anokurumbidza azvidzora. Vashoma, vazhinji vanodzidziswa. Ini ndoda kupai semenzaniso. Ndakadzidza nyaya yekudzora murangariro kuburikidza nekuona kukura, mukuriro wandakaita, murererwo wandakaitwa wakandidzidzisa kudzora murangariro. Wakandidzidzisa kuti chakakosha mukati meupenyu kudanana, kuva nemutsa, kuregererana, kuva netsitsi, kuva nemoyo munyoro, uyezve kuva nemufaro kunyange zvinhu zvakaoma sei. Ndakazvidzidza kuburikidza nekukura. Ndakadzidza kubvira ndichiri mudiki kuti kugara wakafara, kungofara chete, kunoita kuti upenyu hureruke. Kunoita kuti upenyu hureruke, handisi kuti kunoita kuti upenyu hunake, hureruke, kugara wakafara. Nekuti kana tikasafara, tikasafadza pfungwa dzedu, tikasadzidzisa pfungwa dzedu kufara, dzinogara dzichitambudzika nguva dzese. Jesu unoti kudiko? Jesu anoti, seiko muchidya moyo, muchizvidya moyo? Seiko muchizvidya pfungwa? Nekuti mangwana tichadyei? Mangwana tichapfekei? Mangwana tichaitei? Hamuzivi here kuti muri nani kudarika shiri dzedenga nemhuka neuswa nezvese? Zvitarisei kuti zvinorarama sei. Mwari akakusikai nemufananidzo wenyu, akuzotadza kukuchengeta imi? Kwete, haadaro. Kudzidziswa kuti dzorai murangariro, udzoke pakuziva kuti Mwari aripo, uyezve Mwari akachengetedza, anokuchengetedza pane zvose. Kudzidzisa pfungwa dzako kuramba dzichidzoka pakuziva kuti Mwari muchengeti. Jesu Kristu ndimambo, mweya mutsvene unotitarira, unotifudza pese. Hauzotisiyiba tichitambudzika, tichidzora murangariro. Pfungwa dzombomhanya dzakuti kozvino inini manje zvapakadai so, tichidzoka chete, tichiramba tichidzoka chete. Saka izvozvo kuti tizviite, ndati zvinoda kudzidzisa pfungwa, zvinoda kudzidzisa pfungwa. Ndati inini 1 ndakazvidzidzisa nekuona kurerwa kwandakaitwa nekukura. 2
nekudzidzira kuti pane nguva yatinoda kuti sevanhu, semunhu, uzvitsaure kubva pane vanhu kana upenyu uchinge hwoita sehuma. Kana zvinhu zvichiita sezvakuenda musango, pane nguva yatinofanira kuti tizvitsaure kubva pavanhu. Kana mapopoto achinge akuda kuwanda, kana mitauro ichinge yakuda kuwanda, pane nguva dzatinofanira kuti tizvibvise kubva pavanhu. Toenda pedu tega, pasowe, murenje, mugomo, pandichandopedza nguva, ingave awa imwe chete, maawa mairi, muswero wezuva, kana kuti usiku hwese, inini naMwari wangu tichitaurirana pamusoro peupenyu, pamusoro penyasha, kwete pamusoro pechimwe chinhu, pamusoro penyasha. Watsamwiswa, uri kushayiwa, uri kurwadziwa, chiiko chiri kuitika mukati meupenyu hwako? Warambwa, woenda pasowe, woenda paunozvitsaura muimba yemukati yakataurwa naJesu, paunonogara iwe naMwari wako, wakanyarara, uchitaura naMwari wako anoziva zvakawanda, anonzwa pakawanda, achipindura zvakare pakawanda. Chaunenge uri kutsvaga, chaunenge uri kutaura pamusoro pezvako zvacho inyasha. Haudi chaunotaura iwewe hauna chaunotaura. Tati Mwari Jesu Kristu anoti Mwari anoona pakawanda, anoziva zvamunoda musina kuzvitaura, anopindura. Iwewe chauri kutsvaka inyasha. Pfungwa dzinoenda kure, izvo ndinoziva. Pfungwa dzinomhanya, ndozvinoita pfungwa pakudzora murangariro. Nyaya ndiri kutaura panapa, ndati ndiri kutaura pamusoro pemeditation, ndiri kutaura pamusoro pemindfulness. Vanhu vakawanda ndoda kuti mugovhunza vanhu mumaorganizations akasiyana siyana pamusoro pemeditation nemindfulness. Chavanokuudza ndechekuti yakaoma, haishandi, hazviite, haiwa, kana unamato zvakafanana nekuti kunamata, vanhu vanotaura munamata hausenze, zvipi zvekunamata izvo hazvisenze. Iyoyo ndo mhinduro yekutanga, kana kuti ndo response yekutanga kune vanhu pakuita kudzora murangariro, pakudzidza kudzora murangariro, nechikonzero chekuti kutanga nekutanga havana kuvhura moyo, havana kuvhura pfungwa. Saka ndoda kuti nditi, mwana waMwari, pakudzidza kudzora murangariro, vhura pfungwa dzako, uvhure gonhi remoyo wako, uregere rudo, tsitsi, kuregerera, kunzwira tsitsi, uyezve moyo munyoro, zvipinde mumauri, zvizadze nzvimbo dzese idzo dzine hasha, dzine ruchiva, dzine makuhwa, dzine kureva, dzine kugodora, dzine gakava, dzine chiko, twese tunhu tuya
tuya tunoita tunonyonganisa vamwe kugara. Uregere zvinhu izvozvo zvipindemo, uchaona kuti kudzora murangariro hakuna kuoma sezvinotaurwa nevanhu. Regai nditi, iye zvino izvi ndiri panapa, right? Muvhangeri Mangwende, muri kuteerera, muri kuona vhidhiyo iri live. Kune vamwe vachaiona ndapedza. Kana ukauya kuzoteerera vhidhiyo iyi wakandioenga, haisi kuzoreva chinhu kwauri, nekuda kuti wakavhara moyo wako, wakatovhara pfungwa dzako kare kuti chii chandingaudzwa namuvhangeri Mangwende iye inini. Already pfungwa dzako dzinenge dzakutanga kuti muvhangeri Mangwende wapi, avo vanogara mukasiti kakazodai sikazodai kupi, kuPortsmouth kune chiko, kuPortsmouth wakuenda wakutonogoogla kuti Portsmouth ndo guta rakazara vanosenzesa zvinodhaka, ndo guta potsipotsi anotoputa mbanje futi watovhara. Saka kana uchidzidza kudzora murangariro, uchida kuti kudzora murangariro kupinde kusevenze, vhura gonhi remoyo wako, vhura gonhi repfungwa dzako kuti dzisatongere kuzvitongera iwewe kana kutongera mumwe munhu, asi kuti dzingogamuchira kuti zvazviri ndo zvazviri. Ukadaro chete uchaona kuti kudzora murangariro hakunetse. Magakava anoitwa nevanhu atinoita kupongozhana, kurwisana, kutukana, kudzimara tatemana, kudzimara tapwanya masofa, madhoo, mawindo, zvinoitika nenhau yekuti tavhara gonhi, taakutonga. Ndinodaira kuti munozidziva kuti munhu azosvika pakuita hasha dzinoenda kunorova munhu, dzinoenda kuenda kuti dzizonokuvadza mumwe munhu, ndedzekuti anenge agara dare mumwoyo make, mupfungwa dzake, atonga munhu iyeyo, ende amutongera obva amupa chirango chekuti anofanira kuti arohwe, anofanira kuti aurayiwe, anofanira kuti achekwe nebanga, anofanira kuti atsikwe nemotikari, anofanira kuti apfurwe nepfuta, anofanira kuti adini. Dare rinenge ragarwa mukati memwoyo, achitongerwa. Kazhinji dare rinogarwa mukati memwoyo panozoita hasha dzinoputsa nekuita sei, haripi mupari wemhosva nguva yekuti iye ataurewo, apewo mafungiro ake pamusoro penhau iyoyo. Zvakafanana nedictatorship. Asi ukadzidzisa pfungwa dzako kudzoka, kuve nemamwe mafungiro kuti munhu uyu anditori imbwa yemunhu, ndazvitarisa, handina muswe, handina muromo wakadai, handina nzeve dzakadai, izvi ndo zvandoziva. Saka ini handisi imbwa, saka handitsamwe nechinhu chandisiri, kunze kwekunge ndichitenda kuti pane zvaataura kuti ndiri imbwa yemunhu pane zvokwadi. Saka ari kutaura zvokwadi yezvandiri yandisingadi kunzwa. Kudzora murangariro. Saka kudzidza kudzora murangariro, ndati kudzidza kudzora pfungwa dzako kuti dzibve pane kufunga zvanezuro, zvemarimwe zuro, zvegore rakapera, zvemangwana, zvokuswera mangwana, zvegore rinouya, dzichidzoka pane zviri kuitika nhasi. Zvakaoma here izvozvo? Handifunge kudaro, hazvina kuoma. Kuti pfungwa dziregedze, ndakambotaura svondo rakapera, ndine banana nhasi, handina mvura, ndine banana, right? Now, banana randakabata here, ndikabvunza mubvunzo wekuti rinoita, kana ndakaribata kudai izvi, ringaite rine uremu hwakaita sei banana iri? Mhinduro yaunopiwa nevanhu vakawanda pekutanga,
maybe iwo watopindura ipapapa kuti aka kabanana takumaths takuweight science ringangoita 200 grams. Haisiriyo answer yacho kwete. Minduro yekuti banana iri ringangorema sei kana ndakaribata kudai izvezvi ringangondiremera sei ndeyekuti zvinoenderana nekuti ndicharibata kudai izvezvi kwenguva yakareba sei. Uremu hwaro kuruoko hunongoenderana nekuti ndicharibata kwenguva yakareba sei. Ndikaita maminitsi 5 ndakaribata kudai izvi, ruoko runotanga kurwadza. Ndikadarikidza ipapo zvaakutonetsa. Saka minduro ndeyekuti kuti banana risarema iri kuritsveta pasi. Handicharemerwa nebanana, ndaritsveta pasi. Kana une svinga rawakatakura, kana wanzwa raakurema, taenda kunotsvaga huni isisu kumapurazi kumagiriki uko. Vanobva kwamurehwa kwamukarakati vanokuziva kumapurazi kumagiriki uko kwataenda uko kwanasito uko endisori kunani kunorway kujiri tichinotsvaga huni iko kutouya takatakura masvinga. Waiti ukati fambe fambe ukanzwa raakurema zvisati zvasvika pakusvika kumutsipa, kubva wakati wombotura mosendeka pamuti. Chainakidza ndechekuti paunorisimudza kubva pamuti paipe maakuenda rinoita serareruka. Chikonzero chiri chekuti wapa miri wako nepfungwa dzako nguva yekudzosa simba muruoko. Kudzora murangariro ndokuchipa kwazvakaita. Kungoregera zvakatiremera zviya zviya zviri kutitambudza mupfungwa, tozviisa pasi, tosiya pfungwa dzedu dzingori nemufaro, dzingori nemutsa, dzingori netsitsi, dzingori nekuregerera, dzingori nekuyanana, dzakangozara nemufaro. Zvino kudzidzidzisa pfungwa idzi ndati zvinotora nguva. Zvinotora nguva hongu, asi hazvinetse. Kazhinji nzira yekuita nazvo inoda izvi. Ndati inini tiri kuda kudzidza kudzora pfungwa dzedu nguva dzose. Mateo 6 inoti, tsvaga imba yemukati yaunoenda iwewe naMwari wako, anonzwa muchivandi achipindura muchivandi, muri vairi. Saka chinhu chekutanga tanga kutsvaga pakanyararira pekuti udzidzise pfungwa dzako kudzoka kuramba dziri panzvimbo imwe chete. Zvinodira pakanyararira ndezvekuti hapana zvinotora pfungwa, nzeve, mwino kana mukanwa kana chii. Uri kuda pano pakanyarara. Ndosaka uchinzwa uprofita vachikuti endai kumasowe. Munotsvaga kumasowe kwaunenge uri 1 kwakanyararira iwewe naMwari wako muri vaviri. Sowe haribatirwi panzira panenge pachipfuura motikari dzichiita ruzhadzi, kunze kwekunge vadzidza zvikuru kwazvo zvekuti waakuziva kuti pfungwa dzako zvandiri kunamatira pano ndicho chinhu chimwe chete. Zvimwe zvese zviri kuitika zvakanditenderedza ndinoregera zvichienda. Saka watsvaga pano pakanyararira. Iye zvinezvi takateerera vhidhiyo, saka tinoda kungopractiza nekukurumbidza kuti tinoita sei kudzora pfungwa. Tinoda kuti muone kuti zvinoita sei. Saka wega zvako uri mumwe chete, ipapo pauri pawakagara pacheya kana kuti chero wakagara pasi kana uri kusenza, ndaikumbira kuti umbotsvaga nguva diki diki yaunongowana paunoenda kunomira usina zvauri kuita. Ndinoda kuti ucherechedze pfungwa dzako kuti dziri kupi.
cherechedza zvauri kufunga mupfungwa dzako. Wacherechedza zvauri kufunga mupfungwa dzako, ndinoda kuti uzviregedze. Ndinoda kuti uzviregedze zviende. Wounza pfungwa dzako pamafemero auri kuita. Uise murangariro wako pamafemero auri kuita. Kupinza mweya mukati, kuuburitsa. Kupinza mweya mukati nekuuburitsa. Ndozvandoda kuti uise pfungwa dzako pazviri chete. Isa pfungwa dzako pamufemero wauri kuita. Zvimwe zvese zviri kupfungwa nepfungwa dzako, ndinoda kuti uzviregere zviende. Kana pfungwa dzako ukaona dzakuenda dzichiteera tumwe tunhu twakasiyana siyana turi kuitika mukati meupenyu hwako, zvinangise, woregera. Wongoti ngadzidzoke pamufemero wandiri kuita. Ndakuita minute imwe chete. Unogona kuvhara maziso ako kana uchida zvako, kana kuramba wakavhura wakatarisa pasi zvishoma shoma kuti usatarisa zvakasiyana siyana zvakatitenderedza. All right. Ndinoda kuti titore kanhambo kadiki diki 30 seconds dzekufunga zvabva mukuitika. Zvakanaka. Now, ndodaira kuti hausi kuzvipa mhosva kuti ndakundikana. Ndikandikuudze mudikani, pandakaenda kusowe inini zuva rekutanga, tanga kangu inini ndichienda kumasowe, kunyangwe ndakanga ndichiziva zvikuru kwazvo zvekudzora murangariro. Pandakatanga kunamata chechi yepostori yaiti munoenda kumasowe, ndakadzoka ndichibvunza kuti tamboenderei tamboenderei kumasowe kwacho, chii chataendera kumasowe. Nekuda kuti handina kuona musiyano wekuenda kusowe, musiyano wekuenda kunorara kugomo nekunge tanga tichinamatira pamba, handina kuona. Ndakautsvaga ndikaushaya kuti saka tarara usiku hwese uyu tiri kusango uku tichirumwa neutunga, chikonzero chiri chei? Nekuda kwekuti handina kunge ndanyatsobatisisa chinonzi sowe. Chero wakatsanya, akambotsanya, musi waatanga kutsanya, nekuda kuti muprofita akangoti zvinyime zvekudya, akasatotsanangurira kuti kuzvinyima zvekudya kudini, unoita sei. Bhaibheri rinotaura kuti kudini pamusoro pekuzvinyima zvekudya. Wakazvinyima zvekudya 6 o'clock wangoti saka musoro sezuva ndine nzara inini, saka chima nje nekuti hapana zvawanzwa. Yes, ndo zvinoitika izvozvo kana uchitanga, nekuti unenge usina kudzidziswa. Hati unoziva shoko rinotaura kuti kuzvinyima zvekudya kwezvokwadi.
kuzinyima zvekudya kwezokwadi, kuregerera, kuve netsitsi, kuva nemutsa, kuva nemoyo munyoro, kuchengeta nherera neshirikadzi, kubatsira vanhu vanotambudzika, ndo kunonzi kuzvinyima zvekudya kwezokwadi. Nekuti zvinobatsirei kuti uri kuzvinyima zvekudya, iwe uchakavengana nemudikani waunogara naye mumba mazuva ese, uchiri kupongozhana namadhamu, uchiri kupongozhana nevana, uchiri kuchiva, uchiri kupomba, uchiri kuita zvese pana vaGaratia 5 mabasa enyama, iwe uti uri kuzvinyima zvekudya. Hazvireveka chinhu. Unofanira kutanga waregedza kuti pfungwa dzako dzidzoke pana izvozvi, pane zviri kuitika nhasi panguva inoi. Saka paminiti yatanga takanyara tichitarisa kufema chete, uri kuita se uri kuti hauna kukundikana mudikani, wagona, wabaya dede nemukanwa nekuda kwekuti chekutanga wakwanisa kunyarara kweminiti rimwe chete, uchiedza nepaunogona kuti pfungwa dzako dzingorangarira zvekufema kwauri kuita chete, zvimwe zvese zviri kuitika mukati meupenyu dzichiregera zvakadaro. Wabaya dede nemukanwa, unofanira kuti uzviomberera. Ndo pazvinotangira. Saka chaunofanira kuti uchiramba uchiita iko zvino ndechekuti udzidzise pfungwa dzako kudzoka. Saka pane matanho matatu pakudzidzisa kudzora murangariro. Danho rekutanga nderekutarira, kuongorora zvauri kuita panguva iyoyo, kufema kwauri kuita panguva iyoyo, ndo chinhu chekutanga, danho rekutanga. Danho rechipiri nderekutarisa kuri kuenda pfungwa dzako panguva iyoyo, ndo danho rechipiri, kutarisa kwaakuenda pfungwa dzako. Danho rechitatu nderekudzora pfungwa dzako pakufema. Saka pfungwa sepfungwa, regerai ndikuudzei kuti handiti manzwa ndichitaura pandatanga paya ndichiti dzimwe nguva tiri muchechi, nekuda kuti hatina kudzidzisa pfungwa dzedu kugara panzvimbo imwe chete. Muparidzi ari kuparidza, mufundisi, muvhangeri, munyori kana ani ari kuparidza, pfungwa dzako dzinombobuda muchechi, dzakutenda kunofunga kuti zvino nhasi zvairi svondo, shifti yandakaramba iya yadai ndakaitora, dai sandi inobhadhara kasitereki kana uchingori kuita bhengi kana kuti uchingori kuita agency inobhadhara madzimari akawanda, pfungwa dzako dzaikoko. Kana kuti muparidzi ari kuparidza nhumbi dzemukristu dzekurwa nadzo, iwe pfungwa dzako dzakufunga, nekuti wanzwanzi nhumbi dzemukristu dzekurwa nadzo, wakufunga kuti right, wakomana, dai kuri kuti dambudziko randinaro iri kairi, dai ndenge ndine mari yakadai, kana kuti dai ndenge ndine vana vakadai, kana dai ndenge ndine vabereki vakadai, kana dai ndine zvakadai nezvakadai, pfungwa dzaenda. Ndo zvinoita pfungwa idzi hadzigone kunyarara kuti zii. Saka kana tichidzidza kudzora murangariro, vanhu vazhinji vanonyeperwa kana kuti vanodzidziswa zvisizvo kunzi kunyaradza pfungwa. Pfungwa hadzinyarari zvekumhanya, dzinonyarara nekudzidzisa. Pane ukaramba uchidzidza kudzora murangariro yako, tichaona nekufamba kwenguva pandicharamba ndichizvidzidzisa mumakereke uyezve nepamharidzo dzangu dzepaYouTube, paFacebook, paTwitter, tichienda kudaro kunana Instagram, muchazopedzisira maakuona kuti kana wazvidzidza wanyatsogona, pfungwa dzako hongu dzinogona kunyarara. Pfungwa kana dzichinge dzanyarara, Mwari namweya mutsvene ndo paanotanga kupinda. Makambonzwa vanhu vachitaura
Vamwe vanhu vanoshamiswa kana vamwe vanhu vachitanzi pane dzimbo dzenyasha. Rumbo rwese nderwenyasha. Hakuna rumbo rusiri rwenyasha. Musanyeperwe mumakereke. Hakuna rumbo rusiri rwenyasha. Rumbo rwese nderwenyasha. Nyasha dzinobva mumoyo nemupfungwa dzako. Kuti pari kuimbwa rumbo waendepi? Kana pakaimbwa Baba ndiri mwana wako, ona kana ndakatadza, ndinochema mberi kwako, Baba ndiregere. Kana pfungwa dzako ukadziisa murumbo, woregera zvimwe zvese kuti zvive sezvazviri, nezuro marimwe zuro, wogamuchira kuti hongu Mwari, ndiri mutadzi, ndiri mwana wenyu, ndauya. Ndopaunonzwa hana yako ichivhurika, ngoni dzichipinda, wonzwa munhu akutanga kutaura nerumwe rurimi, kana toona munhu misodzi yakutanga kubuda. Vanhu vashaya kuti chii chiri kuitika, nekuda kwekuti wavhura, waregera. Takati isisu zuro wedu zuro wedu hatitongi. Hatitongwe nazuro wedu, hatitongwe namarimwe zuro wedu, hatitongwe nezvatakaita gore rakapera, zvatakaunza kuna Jesu Kristu tichiti Mwari tiregererei. Tikavhura gonhi remoyo wedu, Mwari vanopinda matiri. Nyasha dzoburuka, kudzora murangariro. Saka wagona mwana waMwari, wagona mwana waShe, kuti wapedza minute wakanyarara. Pfungwa dzako dzichimboenda, ndozvadzinoita. Ndoda kuti mutore muenzaniso pakudzidzisa kudzora murangariro. Mutore muenzaniso wekudzidzisa kwatinoita vana, wekudzidzisa kwatinoita kana chero mapetsi edu, imbwa, katsi, chichi, kuti dziteerere mirayiro, dziteerere zvatinoda. Hatidzikakate tichidzikandira uko, uchirova, uchiita seiko. Ukaona vana vanodzidziswa nekurohwa nekuita sei, havakure zvakanaka, havaiti zvakanaka. Saka pfungwa dzedu tagara tinodzipanisha zvakanyanya stereki, kuti wazotadza ichi, wabva wadaiso, wakapusa stereki, uri zibenzi, ndiri zibenzi, ndakabva ndaita chii, ndiri zirema, ndiri chii. Unozitonga, kuzitonga nekuzitongera nekuzvitongesesa. Asi kana ukaona pfungwa dzako dzakuenda nemoyo munyoro, nemoyo une tsitsi, wekuzvinzwira tsitsi nekuzviregerera, wodzidzora kuti pfungwa dzangu, nguva inei tiri kufunga nezvekufema kwandiri kuita chete. Zvimwe zvese ngazvimboregerwa zvazvo zvakadaro kwazviri ikoko. Pfungwa sepfungwa dzinoramba dzichimboenda, asi uchidzidzora. Kana pfungwa dzako dzikatiza kashanu, pembera kuti katanhatu wagona kudzidzora. Ndokudzidza kudzora murangariro. Ndeyekutanga, ndakarekodha vana vaMwari maaudio anokwana kuita iwo 3. Chikamu chekutanga chekudzora murangariro, chikamu chechipiri chekudzora murangariro, nechikamu chechina chekudzora murangariro. Nhasi zvondaita ndezvekuti ndirekodhe video inosanganisira zvese izvozvo. Saka kana pane anoda maaudio pamusoro pekudzora murangariro nechishona, makasununguka kundinyorera ipapa paFacebook, paYouTube. Email address yangu iripo, kana kuti pazasi pevidhiyo irori pane mukana wekuti
unoisa nhamba dzako kana uchida ndikutumidzire maaudios iwayo ekuti uteerere zvako uri mumba mako wakazorora uchiita sei kuti kudzora murangariro kunobatsire chii, tinobva kupi tichienda kupi. Uyezve kana paine vanoda kuti vataure neni parunare mazuva ano kwanaka kune WhatsApp inoita video, kuna wana Facebook wanoita mavideo, kune Instagram inoita video, zvawanda. Kana uchinge uchida kuti tikurukurirane takatarisana pauso maererano nenhau yekudzora murangariro, mindfulness, meditation, kunamata kunonzwikwa naMwari, kunamata kunonzwikwa mumoyo nepfungwa, kunogutsa pfungwa, ndakasununguka kufunge zvenyu vana vaMwari kuti tikurukurirane. Handiomere nhamba yangu kuti ipiwe vanhu pasi rese, handiomere nhamba yangu kuti ipiwe vanhu pasi rese. Ndinowanikwa paYouTube, ndinowanikwa paInstagram, ndinowanikwa paTwitter, ndinowanikwa zvakare paWhatsApp. Ndakasununguka. Nhamba yangu +44 79 12 53 7331. Muvhangeri Mangwende. Ndichiri papa ndisati ndapedza. Regerai nditi tine musangano uri kuuya wePasika. Unozikanwa semusangano wePasika. Kana muchida kuti muuye muzonzwa Muvhangeri Mangwende wachitaura nemi, wachiparidza kana kuti tichipanana mashoko nemazano ekuti tingakunde sei madzudzo nematambudziko atinosangana nawo mukati meupenyu huno. Iwe makasununguka kuuya kuQuinta Christian Center. Zvakare madetails anowanikwa ipapa paYouTube, anowanikwa paInstagram, anowanikwa paTwitter, anowanikwa paFacebook page rangu. Zvese zviripo kuti chii chaunongoda iwewe ne £65 for the 3 days. Zvese full board, kudya, kunwa, kugeza, zvese zviri ipapapa. Chako kuya nehembe dzako dzekuchija nebed cover, maduve anenge ariko, mapiro anenge ariko, unongouya nebed cover rako nepillow cover yako wapedza. Ini ndoenda nesleeping bag, ndorandoenza. Ndakaona sleeping bag rinondikomborera, ndinongoti ndopinda, sikazopinda tapedza, musangano uchipera ndatomona zvapera. Saka handiwanzi kutambudzika. Musangano uriko and vana vaMwari uyai tizonamata Mwari. Mufunge zvenyu. Nyaya ndiri kutaura panapa kudzora murangariro, mindfulness kana kuti meditation, inzira yekudzidzisa pfungwa dzedu kuti dziteramire, pfungwa dzedu kuti dzidzikame, pfungwa dzedu kuti dzikwanise kugamuchira upenyu, nekuti inini pachezvangu ndinodzidziswa naMweya Mutsvene, ndinodzidziswa naMwari, ndinodzidziswa panguva yandinenge ndichiita meditate, panguva yandinenge ndichiita mindfulness. Mwari unondidzidzisa, Mweya Mutsvene unondidzidzisa kuti dzidzisa vanhu vese ava havana kusimba sewe. Vanhu ava havana kusimba sewe. Saka kana vasina kusimba sewe, dzidzisa vanhu kuti vanokunda sei nhamo nemadzudzo zvavanosangana nazvo mukati meupenyu mazuva ose. Hasha chaidzo. Hongu tingaverengera neevhangeri kuti shoko rinoti zuva ngarisadoke, usavedze zuva uchakatsamwa. Ndozvinotaura shoko. Asi mufunge zvenyu, hazvisi nyore kana usingakwanisi kudzora murangariro wako, nekuti pfungwa dzako dzinenge dzakazara kwese. Unotoda kuti udzidze kuziva kuti pfungwa dzangu idzi kuti dzikwanise kugamuchira nhamo nematambudziko nemadzudzo. Zvakaita Jobho zviya musazvidobukise. Vanhu vanokurumbidza kungoti Jobho akabva angozodai so, werenga tsamba yaJobho. Dhavhidhi akanga akazodai so, werenga tsamba yaDhavhidhi. Wana Dhavhidhi mwana wake paakafa akabva ati ndipe mvura ndigeze, akabva ati ndipe chi. Hazvisi nyore. Regerai ndikuudze inini, hazvisi nyore. Hazvisi nyore. Dai zvaive nyore mukati meupenyu, mufunge zvenyu, chero vana chiremba chaivo vaigona kuzvirapa. Asi maphysicians haazvirapi, mapsychologists haazvirapi, maradiographers haazvirapi, vese vaprista chaivo havazvinamatiri. Zvinoda mumwe munhu, zvinoda kudzidza. Tikadzidzisa pfungwa dzedu tinogona kuzvirapa. Zviri mupfungwa
zviri mupfungwa, zviri mumurangariro. Saka inini zvangu ndiri kutora responsibility, ndiri kutora responsibility yekuti vana vaMwari mukati mekereke vanoda kuti vadzidziswe nzira dzekutarisana nekukunda nadzo madzodzo nemiedzo zvatinosangana nazvo nguva nenguva. Maita zvenyu vana vaMwari, ndati chirongwa chinechi chinoda kuti chiite 1 hour chaiyo chaiyo, ndo patiri. Zvinorerukirawo mabhanduru kune vamwe uyezve zvinorerukirawo panguva kune vamwe. Muvhangeri uno yanogona kutaura kusvikira kwaedza. Saka ndinotenda nekuteerera kwenyu wengu wakateerera panguva yendenge ndichitepfenyura live, neavo vachazoteerera ndapedza. Ndoda kutendai mufunga zvenyu. Mwari mupenyu, Mwari wariko, Jesu Kristu mupenyu ariko, Mweya Mutsvene mupenyu ariko. Zvose izvozvi tikadzidza kudzora murangariro yedu, simba rakataurwa naJesu Kristu riya kuti dai tiine kutenda kunenge kamodzi kemastadi, kadiki diki pamodzi dzese dzemabundu, asi kakadyarwa kanokura kuita zimuti ziguruguru, richaberekera shiri, dzichawakira madendere adzo imomo dzigodya, dzigobereka, dzigowanda. Dai tiine kutenda taigona kuti gomo ngaribvapo rinopindapo. Asi zvese izvozvo tikakwanisa kudzidzisa kudzora murangariro yedu, mufunge zvenyu, zvese zvese zvatiri kuona zvichititambudza kuti inini ndine hasha inini dzisingaiti, tinokwanisa kudzidzora. Zvese madesires ari based pamusoro pemasenses, tinokwanisa kuzidzora, kuzviunza apa torarama upenyu uzere nekufara. Chirongwa chinoteera tichanga tichitarisa isusu kuti kudzora murangariro kunoitwa sei chete. Toita 1 hour yekungo practice. Practice inonzi chiko nechishona. Yekungoita kudzora murangariro. So practicing mindfulness 1 hour, that will be ndo chichange chiri chirongwa chinoteera. Nechivanhu ndinoda kuedza nepese pandinokwanisa kuti chive chirongwa chechivanhu. Vanoda kunzwa nekuverenga zvakawanda pamusoro meditation and mindfulness, kungoenda paYouTube kunotaipa kuti mindfulness and meditation, hawapedzi mavhidhiyo acho, kana Google kunoverenga pamusoro nemaresearches akaitwa pasi rino ekusenzesa meditation, ekusenzesa mindfulness, kuti inobatsira chii, inosandura pfungwa dzedu sei, kuti dzifunge zvakaita sei, kuti dzikame zvakaita sei. Zvese zvirimo zvakawanda mukereke, kuti inosenzeswa sei, zvese zvirimo zvakawanda mururimi rwechirungu, izvi zviri mururimi rwamai, rurimi rwechishona. Ndinodaira kuti pane mumwewo achauyawo nerumwe rurimi rwendebere, nyanja, chewa, inyambani, kana kuti ese malanguages anotaurwa muZimbabwe, kuti tidzidzise vanhu. Asi zvikurukuru zvakakosha, ngatiendesei kunodzidzisa vanhu kudzora murangariro muimba yaMwari, kuti shoko varinzwe, rigare pahana, rigare mumoyo, vagoriita masuwa ese. Mwari akuitire zvakanaka, aswere nemi. Vari kurwara, poreswai naJesu Kristu. Vari kuchema kuburikidza nekurasikirwa nehama neshamwari, chemai muine tariro. Regerai ndikuudzei kuti nyaya inoitika panyaya yekuchema ndeyekuti kana tichinge tafirwa, tinonyanya kutarisa kurasikirwa kwataitwa, tinonyanya kutarisa kurasikirwa kwataita, tisingatarise isisu upenyu hwakanaka hwatakagara neuyu azorora, neuyu adaidzwa kuti andozorora amirire zuva rekutongwa. Tikatarisa zvatakaita zvakanaka, tikatarisa mufaro, tikatarisa zvese zvatakabata tiri tose tichiita panguva iyo yopfupi yatakapiwa izere nekutambudzika, muchaona kuti tinochema tiine tariro, tinochema tiine tariro. Vakasungwa vari mumajeri nemhosva dzavasina kupara, toda kunamata kuti Mwari akunzwei, akusunungurei, muwanikwe musina mhosva, muburitswe, muwe nerugare rwakanaka. Avo vane mhosva dzavakapara, vari kutongwa izvozvi, vari mumatirongo izvozvi, vari mukastodi yezvinezvi, mudetention nezvakasiyana siyana. Mufunge zvenyu, tinongoti dai Mwari agukudza pahana yako, munhu waMwari, waziva kuti usiye chakaipa, utsvage Mwari,
urarame upenyu hwakanaka, kuti naiwewo ugofara. Mufunge zvinhu zvinokutifambira zvakanaka. Saka Mwari wari kufara zvavo vasina madzudzu nematambudziko ari mukati muupenyu hwavo panguva inei inguva yekufara, zvekufarisa zviya. Munzwisisi weuchenjeri anoti kana iri nguva yekufara, fara, nekuti nguva yekusuwa ichauya. Kana yazouya nguva yekusuwa, zvese zvekufara zvawakaita zviya kazhinji zvinonetsa kuti ugozozvirangarira nekuti unenge uchirwadziwa. Saka kana uri panguva yekufara, Mwari akakuropafadzawo ari kuti nhasi zuva rako rakapenyawo rakanaka, riri kuitika zvinhu zvinoringanirana neupenyu hwako. Sununguka, ufare, uitewo zvinhu zvinoenderana nezviri kuitika panguva iyoyo. Ndokudzora murangariro. Mwari akuitire zvakanaka. Muvhangeri Mangwende, masikati akanaka.